ndinosiva ndimi Mwari ndapota zvamwini ndinimo ukonda pauzuru vanopasi chaiti imi ndimi musiki zvitore unoizvi ndisiwa imi munezano isu hatinezivo saka ndimi rugare indinavava tisunamo ishetikonesei baba atititaka mwana baba isusu timene kuti titama chinukani isusu timene kukwana kweduwo kunobvawo kwamuri kana simba redu baba inobvawo kwamuri atititaka mwana baba isusu timene kuti titama chinu baba isusu timene kukwana kweduwo kunobvawo kwamuri simba redu baba rinobva kwamuri chete nguva yakanaka tinotenderwa naMwari chigwera nemashoko mashoma pakutaurawo kwatatenderwa naJehovha Mwari kunewa nenzeve dzemunzwa nevanotenda musimba raMwari izvandinosiva iyemi Jehovha imi baba vedu imi muri muumbi isu tiri vedombo Mwari wavapfumi vazere pasi pano vose vakaromboka. munokwaswa nemufaro hama ndinokukwasai nemufaro Mwari kuitira zvakanaka neni nguva yatinotenderwa nayo Mwari tigora nemashoko awo kune vanotendera nzeve dzavo kunzwa mashoko wachirangarirwa wachiitwa zvakanaka naJehovha Mwari. Hatida kupedza nguva asi nhau yada kuti kurukure panapa sekutaura kwandoita kumashure haisi nhau yekuchechi kwaunoenda, haisi nhau yezvaunofunga, asi inhau yekuudzana chokwadi chaKristu. Tinofana kuziva chakawenga Kristu mukutaura kwese kwatinoita. Tinofana kuziva uye chadzokera Kristu. Handina mashoko mazhinji andingataure. Toda kuvhura bhuku yedu tsamba kubva kuna yazvirewo 12 vhesi 15 nevhesi 20 mavhesi maviri vayo bedzi tongoravawo togwera nomamwe mashoko anenge achiteerawo kune vanotendera nzeve dzavo kunzwa vachirangarirwa vachiitwa zvakanaka. Bhuku yedu kuna yazvirewo 12 vhesi 15 iri kutiyo nzira yebenzi yakanaka pakuona kwake, asi wakachenjera unoteerera kana achirayirwa. Ndokureva uri kuita tsamba iyi. Ani nzira yebenzi pakuona kwaro inoti yakanaka, asi wakarurama kana achirayirwa anoteerera. Unoona kuti haisi nhau yekuti kutaura kuda kunzi togona kutaura kana kuti vese vanotaura nokushumira onzi aiwa vanofarisa kana kuti vanoonererwa. Unoziva kuti wewe ukasvika pane munhu anoita zvakaipa so anozvipembedza nokuti munhu anoita zvakaipa kwaari ilifestyle hapana zvazvinombomuita kwaari inenge itori lifestyle. Ukamuudza zvekuti no ngatiteika zvakanaka ngatirurameni kuti Mwari aruda vanhu vakarurama, unenge uchitora seuri kupedza nguva kana seuri kumupedzera nguva, but hazvina kudaro ba. Nzira yebenzi pakuona kwaro inoti yakanaka. Andoona munhu kana achiita zvakaipa kunyange wamutsura nemuto upi anenge achingona kuti zvese zvakanaka. Nauye kunamata Mwari haisi zvatinofunga kana feeling yatinongonzwa ngotaiwa as long ndangotaura naMwari, because kunamata Mwari hunge taita kuda kwake uye kutaura zvinonzwikwa naMwari hunge taita kuda kwake Mwari wacho. Nokuti tikatinoti tikunamata Mwari tisingaite kuda kwake ndekupi kwatiri kuenda. Tofana kunzwisisa nauye kunamata kuti Mwari kana tichiti Mwari ngaanamatwe haisi nauye kumanikidzana kuti kana yekufoseredzana asi kungoonesana nokuudzana, nokuti kuti nyika izoparadzwe shoko rinofanira kutanga ranzwikwa nevanhu vose panyika kuti kuguma kwacho kuchizouya. Ndiani akachenjera akangwara atore shoko achengete. Vhesi number 20 kunyengedzera kuri mumwoyo yavanofunga mano akaipa, asi unorayira zvorugare uno mufaro.
vese vane unyengeri kana kuti vanoita zvakaipa, vasingade kururama, kunyengedzera kuri mavari, asi vanoita kuda kwaMwari, vanogara vari mumufaro. Ndiani akachenjera akangwara atore shoko raMwari achengete. Vanhu vakawanda panyika sekuti kwandakata kumashure, vanoda kunamata Mwari vanoti hatichanamata tiri kumbofara. Satani zvaanoita, Satani anongokubvisira iko kapfungwa keungorangara kuti Mwari anoda kunamatwa. So akangokubvisira kapfungwa ikako unongokanganwa kuti uri kubva kupi uri kuenda kupi, unongokanganwawo so kuti no Mwari anonamatwa. Satani ndo paakangobata mupfungwa ipo, panongobata songoti haufaniri kungofunga nezvaMwari ba, haufaniri kumbotaura nezvaMwari ba, haufaniri kutombowana mukana wekutombopfugama, haufaniri kutombowana mukana wokuziva kuti panapa ndiri kutadzira Mwari. Ndiani akachenjera akangwara atore shoko rokutenda achengete mwoyo make. Hatitaurire mashoko kuti tidzitogona kutaura, asi kuti mbiri ipi yokuda Mwari. Naiko kunyengetera kwacho tagoverana mashoko. Kana iye Mwari achinzi ruoko rwake haruna kupfupikiswa, zvokutadza, kutigashidza, kana kuti iyo meso ake haana kupofomadzwa, zvokutadza kuona, naiyo nzeve yake kana isina kuswa zvimiti zvekutadza kunzwa, chiri kudiwa hama dzangu kururama pamberi paMwari, kutsvaga zvinoda Mwari nokuzvitevera. Nokuti kunyango nzira yebenzi pakuona kwake achiti yakanaka, asi kuna Mwari haina kunaka. Nokuti ani nani anoita zvakaipa achiti aiwa noweni ndikuita zvakanaka, kuna Mwari zvakaipa zvakaipa hazvishandurwi. Uye nhau yeumambo haisi nhau yekuti unopinda nemafeelings ako kana nemhasuru kana nekuda kwako iwe, asi ita kuda kwaMwari kuti naiye Mwari agoziva zvaunoda. Ivhangeri youshe yakafanira kuparidzwa panyika, vanotenda vachitwa zvakanaka. Ivo patinoti hama yatigorera nemashoko, yatigorera nemashoko, inguva diki chete, handitore nguva yakareba, aiwa inguva diki kusimbisa iwe neni ukana tichirarama kudaiso. Kunyango ndikati hama uyai tinamate, kunyango ndikati hama tine minamata tinofanira kupota tichibata tichinamata, handina kumbouya kunodzidzisa vanhu kunamata iyo. Kunamata takadzidziswa kare naKristu, abodi vari kudenga, munamato takaudzwa kare. Asi chinomboita kuti nayo munyengetero wacho unzwi kwechi kana tanamata kuna Mwari. Chinoita kunzi aiwa munyengetero wanzwika wanhu wanamata kuna Mwari chi. Ndakambotsvaga ndikafunga zvimwe kushamba stereki nekunamata kuna Mwari ndokuti ndinzwe, ndikati kwete ndiri kuzvinyengera. Kuita kuda kwaMwari, kutsvaga zvinoda Mwari nokuteerera Mwari, uchenjeri, kutya Jehovha, unova iwo uchenjeri, kurega zvakaipa kunova iko kunzwisisa. Ndiani akachenjera akangwara atore shoko rokutenda, nokuti shoko rimwe nerimwe rinobuda mumuromo wako iwe kana uchirewesa waita kuda kwaMwari, Mwari achakutungamira ende Mwari achakurwira. Isusu vanhu tinoona zviri pafurande apa, tinenge tichingoona zviri pamberi pedu apa chete, hatizive zvinouya kumberi. Wai vazhinji chiprofita hatichitende, vazhinji shoko racho hatiritende, asi dai rawerengwa ka zvarinoreva shoko iri, iro shoko racho rinotaura kuti ani nani anoita kuda kwaMwari, Mwari uchamurwira, uchamutarira. Ndiani akachenjera akangwara atore shoko rokutenda. Ngatibvisei kuona kwedu kwepapa kana kujaja munhu panyika. Sandipo papa nenyaya, tiri huruwa tese tichapfura. Dai kuri kunzi mumwe munhu akafa anowigwa mumvura, mumwe akafa anowigwa kumakore, but ona tese tiri kungoenda pasi mudhaka mujecha. Hama dzangu, benzi mukuita kwaro nokutadza kwaro rinenge richitoti zvinhu zvese zvakarongeka. Asi vakakomborerwa vanotochengeta shoko raMwari, anotoziva kuti raiti inini ndiri mutadzi uye Mwari ndiri kumutadzira. Akakomborerwa kana aziva otendeuka odzoka kuti zvandotadzira Mwari wangu, rega ndidzoke ndirege kutadzira Mwari wangu. Varipo vakafa vachiti tichanamata vasina kuwana nguva yekunamata. Varipo wakafa waitoteerera ivhangeri zuva nezuva vachiti aiwa tichazoti toti, asi vakamuka vakaoma vasipo. Asi nhasi uri mupenyu iwewe, wambozvipo here nguva yekumbofungisa kuti no Mwari wangu ndamuitire chii chandangoitawo chaita kuti Mwari akudzwe? Kwakuzvidemba kutochema kuti no Mwari ndinototadza, ndigonesei? Nokuti hapana chinoitwa nemunhu panyika chisingaonekwe naMwari. Hapana chinofungwa nemunhu panyika chisingazikanwe naMwari. Chandafunga nemwoyo wangu kunyange ndisina kuchibuditsa, asi kuna Mwari zvinosvika sezvinenge zvichitaurwa. Kufunga kwemwoyo kuna Mwari kunenge kuri zvinenge zvichibuda zviita sezvinenge zvichitaurwa. Ndiani akachenjera akangwara atore shoko rokutenda. Patinoti uyai tinamate, haisina uye kuti tinogona kunamata, asi da kukudza chimwe chinhu hama yangu, akudza chimwe chinhu one mulife. Chinotondiponesa inini kana chinokuponesa iwewe, kubatsira mumwe wako pane nyengetero.
paya kune vatinobatsirana navo pakunyengetera hama dzipano pasocial media haisi nawe kuti anzai wachinamato pasocial media chakafa sandipo pane nyaya. Nhasi ndikati ndibatsire kunamata, ndikati mira ndikubatsire kunamata, ukataura zvaunoda kubatsirwa neni kunamata, chandinofarira chinhu chimwe chete, kunyange ndanamata nezvako zvichiita zvangu automatic zvichatoitawo, nokuti ini ndichanyengetera kuna Mwari kuti Mwari rangarira iwewo urangarirwawo, kurangarirwa kwako kuchava kurangarirwawo kwangu. Benzi rinoti zvakanaka kana richifamba muzvakaipa, asi vakarurama anozvichenjerera anotoziva kuti ndikutadzira Mwari uye achidzoka panzira dzake. Varipo vakawanda vanoti tichanamata, varipo vanoziva kuti Mwari anofanira kunamatwa. Umwe anotenda kumunhu kwete kuna Mwari, mumwe anotenda zvataurwa nemhando yemunhu kwete nemunhu ataura. Sandivopa nenyaya zvekuti inini zvandataura hundiziwe nekwandinobva uziwe, asi tora shoko rekutenda. Kana ndichikunyepera achatongwa ndini. Asi naJehovha Mwari ari kumusoro kudenga, ani nani anotenda mushoko raMwari, ani nani anogamuchira mashoko awa, aitirwe zvakanaka arangarirwe. Kana wanyeperwa chokwadi uchasangana nacho. Kana waudzwa chokwadi manyepo uchasangana nawo. Ndiani akachenjera akangwara atore shoko rokutenda achengete mumwoyo make. Nokuti shoko rimwe chete, kunyange ukati Mwari ndibatsirei, Mwari vagara vanobatsira vanhu vese. Alright, ndokupa muenzaniso yevanhu vakagadzira macomputers. Anotoziva kuti akabaya okay computer inomuteerera kutobayika kwayo, akaiti power off computer inotodzima. Ndizvo zvatiri kuna Jehovha Mwari ari kumusoro kudenga vakatisika isusu, vanoziva zvatinofunga, vanoziva zvatinoronga, vanoziva patafamba, vanoziva zvatataura. Zvino kana uchiita kuda kwaMwari, kana uchiita kuda kwaMwari uchibva panzira dzoupenzi, anotadza neko Mwari kunzwa. Mwari anotofara hama yangu iwe kana uchiziva maweakness ako, kutadza nokukundikana kwako kuti ini ndinokundikana apa, ndiri munyengeri paizvi nezvizvi. Tendeukai nguva ichiripo hama dzangu. Mwari ngaanamatwe nguva ichiripo hama dzangu. Usatarire vakakukomberedza. Hongu ani nani anofunga zvakaipa, siyana naye afunge mafungiro ake, anotonga zvakarurama ndiMwari. Panotaura vanhu vairi, umwe achitaura chokwadi umwe achitaura kunyepa, anoziva chokwadi pakati pevaviri ndiMwari uye anotonga zvakarurama ndiMwari. Chipi nechipi chinouya muupenyu chidzidzo, zvakanaka zvinofadza nezvinorwadza, zvidzidzo muupenyu. Kana tichingwa nemiidzo mizhinji titi mifaro kwazvo. Ndiani akachenjera akangwara atore shoko rokutenda achengete aitwe zvakanaka naJehovha Mwari. Tsamba kune vane magwaro munopota muchivhorowo muchirava. Isu tinongobatawo padiki patenge tatenderwa naJehovha Mwari kuti tikarava tikagoverana totaura mashoko mashoma. Zvino bhuku yedu kuna yazvirewo 12 pavhesi number 15 ne20 ndokutaura kwayaita. Vhesi number 12, nzira yebenzi yakanaka pakuona kwake. Pakuona kwaro benzi ninge chingoti zvese zvakanaka. Munhu achiita zvaanoita zvakaipa zvinopesana naMwari, ezvinongo achingorarama ninge achingoti zvakanaka asi achitadzira Mwari. Asi wakachenjera unoteerera kana achirayirwa. Akangwara, munhu anonzi akangwara anototeerera kana achirayirwa. Vese vashumiri varipo panyika nhasi vanoshumira evhangeri kuti Mwari ngaanamatwe, hama tendeukai. Hama dzangu wanai mukana yekuteerera naiwe mashoko, nokuti havasi baba wako kana mai wako anokudza shoko rinokuponesa, asi shoko razvokwadi, shoko rokutenda, shoko rinoaraishe Jesu Kristu, shoko ratinogoverana. Kana warigamuchira nokutenda, Mwari vachakurangarira, vachakuitira zvakanaka. Hama dzangu, Mwari ngaanamatwe. Ani nani anoteerera kana achirayirwa achava nauchenjeri, achatungamirwa nezivo. Daizve kunamata iri nhau yekuti zvandinoda inini wanhu tikuita kuda kwedu mazvano panyika, kuda kwedu ngoti inini ndini nekuti ndini. Sandipo pane nyaya. Ngatisaitei kuda kwedu asi ngatitei kuda kwaMwari kuti Mwari azozadzisawo kuda kwedu. Kuda kwedu kunozadziswa naMwari kana taita kuda kwake. Vanoshorwa panyika vanotaura zvokudzoka kwomwanakomana wemunhu, vanoshorwa panyika, vanowengwa panyika vanhu vanotaura evhangeri yaishe. Ane nhamo anoramba shoko raMwari, ane nhamo anoramba kunamata kana chinzi uyai tinamate, ane nhamo anorambira pamabasa ake akaipa iwayo.
Nhau yekutongwa iyi haisi nhau yekutotanza tototi no anotonga ndini, anotonga ndiMwari. Nokuti varipo vazhinji vanongoti akumanaka, dai Mwari atibatsira, akomana dai Mwari atitungamirira. Mwari kuti akutungamirira akubatsire ichakuda kwake. Connection yeukama hwako iwe naMwari iri pakururama ichakuda kwaMwari. So kungozvidemba ngoti no Mwari ini ndototadzawo ndigonese ndisatadzi. Kwete kuti zvaunenge uchifila zvaunotongoda iwe pamwe pako nohuku kuti hwomwoyo wako nokuita kwako kusakarurama nounhu hwako iwowo. Hama dzangu, Mwari ngaanamatwa. Ndigandiverenge vhesi namba 20 inoyekupedzisira sezvo tamboirawa futi tiiverenge kuti wamwe wainzwisise. Kunyengedzera kuri mumwoyo yavanofunga mano akaipa. Ani nani anofunga zvakaipa une kunyengedzera? Because bhuku yangu inachiti kunyengedzera kuri mumwoyo kune munhu anofunga zvakaipa. Kunyengedzera kuri mumwoyo kune unofunga zvakaipa. Moyo kana uchifunga zvakaipa unodzamara waita godo nepausingafaniri kuita godo. Pane zvimwe zvachona zvekutega unoona kuti raiti Mwari wangu ndiri kumutadzira. Ndo patiri kuti tendeuka ubve pamabasa ako akaipa. Asi unorayira zvorugare uno mufaro. Hama dzangu, chii chawamboitawo nhasi chaita kuti zita raMwari rikudzwe? Chii chaunotaurawo right? Musikoreso wezuva chinoita kuti zita raMwari rikudzwe. Ndikati musikoreso wezuva ndinenge ndanyepa. Rega ndingoti wiki rese, vhiki zvaro. Vhiki rese. Chawambotaurawo chinongoita kuti kudenga kuti ameni. Chawambotaurawo chinoita kuti zita raMwari rikudzwe chimboriwo chii? Pamwe ndikati wiki ndaita nguva diki, mwedzi wese zvawo. 1 to 31. Chii? Mwari ngaanamatwa. Ani nani anotenda musimba raMwari aitwe zvakanaka. Ani nani anoteerera ivhangeri yaMwari arangariwe nokuda kwaizvozvo. Panyika pari kuda kunamatwa. Ishe Jesu Kristu haana kuuya kuzoparadza, asi akauya kuzoponesa. Zvino wakaponeswa here? Wakamugamuchira nemwoyo wose here? Unotenda nemwoyo wako wose here muna Ishe Jesu Kristu? Handisati ndakukuudza zvekudzoka kwake. Ndikumbokuudza chaakawinga. Ndechekuti iwe ururame uite kuda kwake kuti pakudzoka kwake uzoitawo mbeu yakanaka. Mwari verugare vakuite zvakanaka uye varopafadze kuverengwa kweshoko rawo. Iwe vaine nguva yakanaka kwamuri hama. Mwari vakurangarirei, vatungamirire dzimhuri dzenyu muzita nemuropa raIshe Jesu Kristu. Tinamati kune vane nzeve dzekunzwa vaitwe zvakanaka. Amen. Tinokutendai Mwari wokudenga matitendera pane ino nguva kutigwera neshoko renyu. Ndinonamata kwamuri Mwari wari kumusoro kudenga yemi mupiwe mweya wandinofema. Nzeve dzese dzamatendera kuti dzinzwe novose vagamuchira nokutenda shoko renyu. Rangarirai murwire mutungamirire. Handina simba rekuti muwarwire hondo ini, asi ndinotoudzai mimi nekuti ndimi munorwira. Dai ndirini munhu Jehovha ndairwira, ndaimhanya zvangu kandichiwarwira, asi ndinofara kwazvo pamberi penyu nokuti ndinoziva kuti chandinokumbira kwamuri munoita sokudaro. Rangarirai mhuri dzavo, tungamirirai kumabasa avo, tungamirirai pane zvinobatwa namaoko avo. Ani nani wamatendera nzeve dzake kunzwa murangarire utenzi. Kozoiti vane mwoyo yakaoma vasingade kutenda musimba renyu nomushoko renyu. Jehovha vanhu ndevenyu, ini ndiri munhu wenyu. Mazvita enyu Mwari Baba vari kumusoro kudenga, rumbidzwai namatwai. Zita renyu Baba, zita roMwanakomana, simba roMweya Mutsvene. Amen. Muwe nenguva yakanaka. Mwari werugare vakuitire zvakanaka hama.